Taura. Usawe Minda sumuka. Utusekelera. Sumuka. Talisa nayo hapa. Vataulile zote zina. Bahasha TV nyaya sezvadziri. Uyai mutsanangure kuti sei mapedza minda yangu. Uyai mutsanangure kuti sei mapedza minda yangu. Mapedza minda yangu kuita sei? Kutengesa zvisina mvumo neni. Kutengesa mvumo neni uye nemhuri. Mesachaitira mbekutongwa kumwana we asina mali. Saka amai vake vabhadhara mali. Upi? Iye akagara pasu. Amai vake kusazvinogwa vakwira ndovabhadhara mali iyo. Saka dare rinofana kuti semutongo wakakura kuti uyadzorere mali kuna mai. Abadhara isawa. $20. Asana $20. Pasara $5. Mangani ndio Jamani, Utendo sekretari. Sinza yako kulenyana. Ini Utendo sekretari. Ndino takuta uchokwadi kambele data na mama. Basinakuye. Give more. You. I love you. Love more. Love more, Marina. Ndinoimbisa kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramakope pasina kunyenya warandibatsira. Edward Jonga. Ndachataura chokwadi pamberi pedare ramakope pasina kunyenya warandibatsira. Now we are going to tell you about this way. And my age way, we are in the same opinion. Sorry, I need to ask you. I know one and love more. I give more. Up. Give one. Marina. Give defendant number 3. Number 2. Watch on the business. Pana Edward Jonga. Give more Marina. Love more Marina. Wangani. I'm not sure it's my kind defendant. This one. Defendant number 3. All right. Ndakuverengereka kana kuti manzwa zvichiverengo futi kana kuda kuverengerwa futi aita zvinzwa nekuti munoti chimunobvuma here munobvuma here mhosva ndine pautengesa mundaongorora pamusoro wedare pamusoro wemambo pamusoro yedare nini munda handina kutengesa ko mese vakatengesa vese Right, you are going to
wapika kama unachatoa mwa Edward na uyu kutaura pana mwezi wewe ya ndinoziva varume ava mwezi wewe ndo chakati omundoiziva saka zvinongoti umwe ndakufamba kumusangano kuita tipinde mutara ndikandwana mukadzi mwachete nei mwana wangu ndakufamba zvokufamba zvezvi ndinanga ndina mutete wangu wakadzekumaoko nomumwe watoti mupurisa wasabu tiri hapana akataura munyika inenge ndine kutoa asi yana kuenda kwe kwanzi inga ndikumusangano wangu Yona hakutenga. Hao nepasitendi yakutengesa kule kuimba kule yakutengesa ndoni vamira padhene kutanga vamira padhene nechitu ndokudhene akadaima nedhene chitu vakunongedzerana pepe ndikada toti kuna baba wanda ndinawo ndikatana apa murongo wakutotengeswa zvanzakunoinyo yachakunesa ini nababa vai ndikada tofamba ndikataatedhirike ndikunosviko ipapo ndikada tifambikana kunosviko ndiro ipapo ndivandati koze ndinemakunongedzerana munhu anakarimo hanzi kudii zvikanzi neye penima hanzi kudii ndikati ndinotengesa munda zvikanzi handisi kutengesa munda kazvasvikaita kunichazokudzi ndikati ndikandati kuna mukadzi wenyu ndikati mabeni kuna mune madhiri emuda kuti vanhu vanotengesa munda ini musaitisa izvozvo musaundimaa ini izvozvo ndichiri kadzi munda ndi wangu vanhu havana kutichaita zvichokwadi munditi vakandipinda ndikandaenda kumba ndina tete vangu taenda kumba kuyabwita ndasvikogara magedhi magivhimoya kudzigivhimomkomwavo ndione vanhu vaiva kusvakane nemwana wangu ndopausvika chinditi mai ini musanditsamwi ndatoya kukrisimasi handokwadai ndikandatisunga ndikandakateera kumashure mwita ndateka achajana ndakugadzirwa nagivhimomkomwa ndivatoya kanizvezvani mama mudesa akandogadzirwa chikachaje zvadzakuzovera kumwe mama yatsve mwana mukumboneka zvikanzi kumana takaumurisa nzvimbo ndoni vanhu vei vatoenda vese ongormuswe chiatete ongormuswa 23 ukomanapiwa mari haanodzoka mangwana yacho ndikatomukomake ndikati inoda hazopiwa mari zvanei haanandapiwa ndazoenda kumashopu chida kuti ndinzwa nhoroondo yese ndipo ndikasangana futi mukomake iyeyo zvikanzi zviri kunzi asaina ndiyedwa tichonga vakapisa 100 dollars asi saturday ndopauripisa 500 yesi inini ndatoramba mama kana vazozvizatedotiyaasaina iwo vazoramba vazozviziva komana muda wangu watekasiya watoenda zvanziva mama aunotopindwa ndadzokera mukumba ndagara kudaro kumbeko ndikati atete chirege tinotaura chii asakwazi kuti ndozviri muno ndona atete wandei ndobva taenda tasvikotaura mupurisa wawasabhuka ngwasi kukunda ndobva tarege ndibate sekretari ndibva ndatomufonera izvezvi ndobva ndibate sekretari tamozirimaudzana tichikutiwe here mundopera izvaninakuvabivamashure matopera ndikatese atitengesa ndikudzarege tizonzwa kuti ndaichimirira sei ndainangu kumba natitirai tadzokera kumba natitirai tagara ndoparakauya upi mukomana wakanodya nai mari mukoma wake waakabuda china nepanzvimbo ndiye akaita kuti bepa iri rakasainwa ramukona vakasainira nai ndiye akazinga kanti kunoriburisa kuna nani kuna nasabu bepa iroro bepa rikatozorotsoronесwa saka anasabu pendobvasogara pasi sokomiti kati ndininaunotadza bigei ndoendawo kumberi ndopandakazona mupurisa tichisvika kumba vaina sekretari masabu vakati vanhu yenyu yese tainzwa nauripo ndekuti muchikwira dani awo ndobva
titanga bisi 50,000 para gente marante ndoita sezvanzai bhisa imari kuti manda bhisa 50 zvadinoziva nechi 25 saka mukomana azouya uyu anzoti ndionayo yapo kana takadzonea auyapo kubva svondiro kusvika izvozvo kumba kusubarika handirei kuti izvozvo ya ipapo Kana usingazvizivisa kuti inorohwa vanhu don't take this code kuti asingeti badami vazvinzi zvaunoita kumba kwemusi taurisa munhu ari kukona vafana kuzozvota taurisa vanhu mwawaotora unongoti taurira pamusoro stake Ndise bushu. ya Bisa buzo zvama. Semua orang sini ada tahu di sana aku belum tahu ichokwadi kuti mai pavari kutaura kuti vakauya vakandiona ndichiuya ndichifamba pai vakatosvika vakatondiona zvichokwadi pakuti munda apa ndo pandiri kutaura kuti nditaura kuti ndakatengesa munda ndira kutengesa ndaive ndine mukomana wandakati naye ndimai Mai vako vanonzanzika. vanonzi Rutendo seketani Ndove kukubereka. ndokutondibereka Mai vako chaivo. chaivo Baba wako vanonzi. vanonzi Newton Ari kupi? vakashaya Newton. Newton Wakaenda kuchikoro. Vakakuendesa ndiani? ndivo mudhara namaiva Vabereki vako. Vakakuendesa kuchikoro. Wakaenda kuchikoro. Vakakuendesa ndiani? ndivo mudhara namaiva Vabereki vako. Vakakuendesa kuchikoro. Wakagurira form 1. Form 1 guriri 2005. Mubvunzo. Kutengeswa nokuziva. ndokuziva Kuita sei? kubhadharisa munhu mari Iwewe amai vako vari kuti wakatengesa minda. Wakatengesa andotengesa minda wakaita sei? zvandakaita Ndati une munda here kuti munda ndinawo wako iwewe wangu inini wakapiwa ndakaupiwa naasabhu pamunda waasekuru vangu inini asekuru vako vanonzi azabhuroni vane zita randinaro inini right. Saka iwewe munda wakatengesa handautengesa munda baba vanonyembaaamai vako vayakataura kuti wakatengesa munda ndo pandoda kuti vatozviziva ndichitsanangura nenyaya yebepa ravari kutsanangura rakanga rina mukoma iri handiti ichokwadi kuti ndine shamwari yangu pai tichiwirirana takamboshanda tisi kumanuru anomaona saka yakanga uya kuno kwaenda kwachinga mvura semunhu waida kutosvika pamba ini ndinozviziva hangu kuti shamwari dzangu kuti ndisvike nadzo pamba apo vanhu vachikumba vanenge vachitaurozwa vanotaura hatina kusvika kumba takatofamba zvichokwadi nobata nomunikira paro taenda kumba kwamukoma takanosvika mai vakagara pagedhi nobata pinda muyandi nobata toonana mukoma pai uyo mukoma vana vakambovaona tichishanda kumondarini una mukaradzi taona mukoma pai sungangano dzakawanda mubvunzo come to the point ndopandikufamba ipapo
ndobva ndanombiwirirana naye paya ndichitomudza kuti ukona nyaya iripo nekuti gogo achiri vapenyu vasati vafa tine mufesi wavaiti ukona rodhi vanhu vaiti vakafamba vaivhura rodhi vachidzokera kumunda ndobva taisa munhu exactly minda inori mwana amai minda tinoshandisa isusu aina kana kumbosha minda yese vanotori nayo izvezvi vakatorima asi iwe une mumwe wawakatengesera here chero usiri waamai ipapa pazvamai manje tsamba yakabatwa nemakomana handiti yaitova itori tanda towirirana akatondisiyira mara $100 ndoine pepa ratakanyora ndiwo patakatosechangamire vati wakatengesa munda yes or no ndakasaina zvishuwa apa kuti munda nekuti minda yose handina kana kumboti ndakabata kumunda ende iwo wakashandisa fungidzire kuti munda utakutenga kuya pana pamunda unongotengesa wakagara pauripa aiwa akugona izvozvo ndiwe wakasaina zvoitika varume ava zvavakawirirana pamusoro yenyu vakaita zvavakaita kunogara kumumo ini ndaiva ndori kushopwa chitomodoro zvamuzuva 23 saka vapanana mari yavo vakapanana ndisipo saka winya kubhadhara ndopavakazonetsana pane pabhasitopera vakati shomari nyaya mari inonetsa kuti tingotangopanana pasina kunyorana pasi hatitsvage pepa mubhawo ndokuzoipinda kwandikaita vanhu vapa pepa ndovanyorerana zvavakanyorerana ndovandazosaina kuti zvishuwachi asi $100 zvokutengeserana mimunda ndii love more marira uyu unomuziva ndomuziva ndiani ndisekuru ndisekuru wako mwaukatengesera anonzi Juda Piri anonzi Juda Piri Juda Piri ane makore mangani ndokuna kuisa pawo ndinganyeni anogara kupi anogara kuchegutu izvi zvinokwari kuchegutu ndokwaroshandira chegutu phone number yakanani yake ndipewo zvaitikamanjinye kuti ndipewo hapana zvinoitika sindipe nacho foni yacho yangu okay foni yacho ndiyausina foni yangu ini ndo andisine kuti ndiwe wanga uri kubvunzwa kuti mibvunzo yawauya chabvunzwa panapa ndabvunza vanhu vamubereki wako akamubereka wabvunzwa wakati wakatengesa minda wakatanga nokuramba anditika asi mukufamba nenhau wabvuma because witness alipo akauyawo akasainirawo kuprova kuti zvichokwadi wakatengesa munhu ndipo pawabvuma saka kureva kuti uyu murume akupika akureva chinhu kwaari murume anonyepa anotsvaga defense nokuti ngatitevere kureva kunoita mazwi zvikanzi stand up you stand up ndozvo zvinenge zviri kutoreva zvinewo tiri kukubvunza watanga nokuramba ava ndimai vako ava saka makatengesa minda mingani mumwe wamakatengesera munda ndiyani pane anonzi Suspense
na Pastor Njirami. Suspense ani? No, it's suspense. You don't know muziwa. I don't suspense. Suspense ndio fupu. Anogala kupi? Baba wake ndio wakati. Pavati suspense anogala mamkunyazi. Murudzi nini pamondi ngatadza basi au zive munhu waunotengesera. Baba wake noti ndo vakatenga musha mamkunyazi, iye mwana wavo akazouya akuda onje. Saka akati wakatengesera ndiani? Mwana wa baba vache vavo. Saka ngoti tatangojaronana pacho kuti tingoti tatangogara tichivaona. Saka kama uchinyora suspense wacho baba wacho ndiye suspense. mwana. Okay, ko baba vanonzani? Baba wake saraka ambasivi. Umwe wechipiri wakazotengesera ndiani? Wechitatu ishamwari yatsano wangu inini vanonzi pastor. Anonzani? Pastor. Anonamata? Pastor. Ani? Zuramira. Okay, makasumza kuona mai. Apedza kutengesa Minda. Zitarate munonzani? Ani? Koreta Maria. Marira. Mune makore mangani? 63. Ko mumwe akatenga mumwe pane vamwe vakutaura. Ndiani? Okay. Ndiani zita? Order. Munonzani? Progress. Ani? Priska Marira. Kusumuka imbokuda. Ini ndakauya ni kusumuka. Bati yange ngori ngenge. Urawela utitendera. Vanhu vekuti tigare pasi. Tita sei kuti uyitirari. Apana. Vana vacho vedisu. Tikavavisa kuhoridi. Tichengeta mbele. Avati mababa anenge achingo chawo.
ndikatera meti condition kwanga vaenda avapira tutanzizenzo nechikamu tikaenda nekoti kukotu mari yakandirifani haina kana kutobuda kusvikana nhasi asi mhosva yacho yari kutisorera yakaoma amai achiri kungotuka chete panzvimbo dzodzidzaite ndikimhomarira vacheneye ihangadzi yangu ndaida kumubvunza mubvunzo akagara atodedzerwa kuseni akanzi mambo muri kudiwa kwamambo zvakanzi nguvai zvakanzi handizive kutodiwa kuti kwamambo atoti ndiye atomudzivisa atiti ini ndida kunoibvarisa kotiita imbondimirirai hanzi ndiri kuda hanzvadzi dzamai ndodzaari kugadzikadara kuchisorera kuti imwe chiti hosva saka wepezikuza tatambura nemukomana uyu iye anonzi luisi wacho waakatengesera nzvimbo ikoko akatengera mukwasha nyina wake takatomusungisa akatobhenda kumazuva ndopatitoenda kukoti naye ruisi yakatoteera akanombhadharira mari yebheraundi but pama pachosiiwa pasite sechete hapasi kugarika tiende kutombera kwatoko mapurisa anga ari paizivanana hapana saka ati inini ndinorema muchandiona maremero angu ivavateta vakavarova kakanda musine nzeve yakadhubhuka urwa ukarwara mudakare kwakwa hai hanzvadzi yavakwako wawanyima pekurima kurova kuti isusu takarambwa ukarume wetu kwatiri hatina pekugara roda kuti masitenda aita sei apedza kutengesa kana minda chatetanga havana kana kutorima chibage vakangorima tumambaira ndakatotoona nezuro ndotwa vakarima ivavasabwa ajonga ndina kubvunza kuti imi majonga zabhuyu akauya chikuti inini ndisainirei pepa iyi tine majidekataita asi munhu wazabva ajonga inini hamudzire kuti apedza masitenda achitengesa Sabuku njonga ari kupi? Ari kupi sabuku njonga? Pamzore mama. Inini handina kupiwa pepa naZabhuyu ndisaini. Ndakapiwa nanyakutenga achiti zvemari izvi zvoda kusainira vanhu kuti ndapa munhu mari. Iwewe ndiwe Sabuku. Okay, hold on. Iwewe ndiwe Sabuku. Kwete handisi Sabuku. Mukati medarira Sabuku richi? Handimo. Hausi mukomiti? Asi iwewe uchiona kuti uri mumwe vana baba vapenyu vasara mumusha. Ndizvo. Pouya munhu ari kuuya ari kutenga zvinhu haubvunzisise kuti kozva pakutengeswa apa pane chirikadzi zviri kumbofamba sei? Ipapo pakavhiringika. Pakavhiringika sei? Nenawo yokuti vanenge vakashandisa kuti munhu handakadhakwa zuva chero. Ananga kadhakwa. Inini. Unodhakwa zvokukanganwa kuti ndiwani? Kwete ipapo yanga iri nguva yekuti musi wa23 saka zadzatoku mafofo pakashandisa mukane wekuti chamwa tipo pepa tinyorerane chichi zvataitirana zvekutengeserana munda. Wanga wakadhakwa asi pari nhasi iwe wanga wakadhakwa ingwe uri kutsanangura zvakaitika zvacho wanga wakadhakwa ndesaka ndauya kudare kuti ndikutinese kuti hapana mukana wekuti vakashandisa mukana wekuti wanga wakadhakwa kwete izvozvo zvise uko vakatoshanda newe sekuziva kwavaiita sekuronga kwamukaita muri padhiri renyu. Ndiri kupanzwa asi handina mari yandikadya. Hatina kuti wakadya mari isi. Ava vazukuru atete vamwe ndovakabereka ana baba wavo. Aiwa. Avarora. Kuna varora kuna atete wavo. Saka ungapedze munda umurora uchibatsiridza kuti akana vatengese munhu mukuru. Zvikuita izvozvo. Aiwa ipapo pakaitwa. Sabuku wenyu ari kupi? Sabuku vatumira tsamba vari kuti chiverenga tafire nyika ward 4 Kunyazi village Chief Makope ndemzuva 26 December 2023. Mambo ndine chikumbiro chekuti munditongerewo Ravhumopo kana kuti Zabuloni Marira andinetsa ane mhosva yaari kuramba achiti
achiita mumusha mangu yekutengesa mastands zvandisingazivi. Nyaya yekutengesa mastand aiita katatu. Izvi ari kuzviita achityora kodzero dzemhuri yaanogara nayo, achiti ndiye baba. Mumwedzi waNovemba ndakamutonga nenhau yekunyima atete vake vekurima. Mushure mekunyima atete vekurima, amai natete vakauya zvakare vachiti Zabuloni atengesa stand kune vanhu vakabva Harare musi wa23 December 2023. Haasi kunditeerera, ari kundizvidza. Yanyorwa nasekretary Gunyeri, sabhuku Charles Mkunyadzi vakanyora nefoni namba dzavo dziripo. Then kuseri kune masignatures emakomiti members, pane 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nestembi yekwasabhuku iripo patsamba. Amjiri sai kuna mambo imimi mukona muri kubona nateta onewe sembresi yamunaika kusikira kuchena imimi mose mukuru mwana ari papa uyu auri pamabasa ake makaekta ose imimi muchiona zvinhu zvakaomarara zvakadai zvinotyisa kudai munoziva here mazuva ano vanhu vakungorona vachifa machemera akaita amaiva panze pandabuda apa munhu mukuru nevana vavo vese imimi wavo adhonga nokuziva imi makatora matanho api nemwana bhoyi uyu arikuita zvaarikuita zvinotyisa kudai vataura zvakawanda zvavandiudza panze apa zvaari kuita muchizviona muchizvizwa imimi sezvo muri paberere pake makatora matanho api. Ndofunga mushure mangu zvaitika izvi mari apiwa ndingasita mazuva ndisina kumuona. Zvisi wani masita nenzungu ataurwa panze apa nezvese kumashure uku handina kunge ndirimo munhau dzacho, asi takambogara pasi ukadziya motomba vane unonzuripa takambogara pasi nedare remusha takakurukura nezvake. batsirai amai musha wekubatsirei zvina zvinotomira mushe ndikukudzai tichataura zvinhu zvino ndizvo pamusoro yechangamiri hatidi kutaura tichinyengerera, hatiri kunzwa varume tese tiri muno. Amai ava ndo vakabereka mwana uyu, nhaka yaamai ava nemurume wavo vane vana, kwete mwana uyu. Kunyange dai anga arwani haana kodzero yekutora nhaka yaamai ava. Handi muri kupanzwa? Hatinyatsopateereresa ipapa tibatsire changamire pamusoro pemukomana. Mukomana uyu muroya anotora uroya usiku ari nani pane zvaari kuita, because asai hama dzake dzisedzo hadzisina rugare. Motarisa shoko rekupedzisira tarwa naamai ava kunzi pamba handichagara. Hatitarisei zviri kuita munyika, hatidhifendei amai ava ezvino vanogona kukwadzwa nemwana. Saka kana waita zita unoti vanhu vese vana vako, kana waita zita vana vese vana vako. Ndazwa kuti pana atete anzvadzi yababa waka naamai vapenyu vari pano, baba ndo vakaparara. Murombo wakanaka kuwana atete ava. Uyu mukomana uyu ada kufambwa naye, uyu ane mhepo dzekuteerana naye dzisina kumira zvakanaka. Iye zvino zvaamai ava vana rugara ava vanoda kutovatema kuvarwisa ezvakarwisa futi avo. Kureva kuti pane mweya une mukomana uyu, pane mhepo iri kuteerana nayo, saka aroda kufambwa nayo mubatsirwe futi ipapo. Nakarova baba kana nakarova atete. Amai makatukwa nemukomana.
kana kungoenda kubva wandenda izvozvi sona izvozvi mama hanzi ndakupai 4 days kubva kuna mambo kwasvika mukuendeko vachigwida vave nesimbi vamuise simbi baba wako wakafa iwe vakazotekesa muda iwe unotekesa muda yakatutsvagwa nanatati amai vakakubereka amai pane makesi manoda kupinda nauni amai valavu more amai valavu vana venyu vesinava ndimakabereka ndozva zvinoita hapana chamakatara handimazvinzi asi vana venyu vanga vasina discipline pakukura kwavo handimapanga mai vatipa makuvadisisa asi muchivarasa patsika nebunhu nhasi ndova kushandukirai zvino isisi tiripo pakudzivirira vasina simba vakaneta vakaremara chirikadzi vachendera handimapanza ndo zvakamirira muravo saka imimi kuchema kwenyu kwese hakuna zvakunoreva pamberi pangu zvinoratidza kuti mupfungwa dzenyu munosvika pakukurirwa kutadza kuzvidzora uyu mwana wenyu wamakabara uyu mazuva yake kuti yavevo panyika ndini bhaibheri inotaura kudza baba vako namai vako kuti mazuva yako yawedzerwe panyika chiripo chinomuitisa pamwe ndimi paunhu wenyu nemurume wenyu anove baba weuyu paunhu wake hwaaiita muchirera vanava havana kusiwa nedzidzo yakakwana yakanaka saka isusu hativaregere kuti vayambuke ipapo makazvibarira megamondi saka umhondi iwowo ndo wataakumisa kuti handisi kuda kukuona muchicheva misodzi kana nemi ana atete kana ani nani mumusha umwe achishungurudzwa mazvinzwa anenge aenda kunonongedzwa kana kunotaurirwa mazwi akaipa pamusoro pake ndizivisei kana kumapurisa yangu kana kune makomiti of 7 vandakagadza mumusha wega wega ndo mabasa yavo ekuchengetedza mazvinzwa ka handidi kuona muchichema misodzi kwamunoya kuzoturira ndekuno iwe ravmo utsotsi wako uri kumbotanga kuravira upenyu wati wagumira form 1 ukaenda ukadzidzana ukaita nasawira mapurisa vachikuvharira nhau paripo pamwe padzisingavharike dzinodzudza runzwisisa watanga nokuramba mhosva yaukapara zvino chandakuda iwewe ndechekuti uchaenda vese vavakatengesera vamakatengesera mastands ndiri kuvada musi wa 20 mukoti runzwisisa musi wa 20 kukoti iwewe ndiwe uchaenda kunova mhangara kupolisi futi runzwisisa wati wakatengesera munhu wekuchegutu ukatengesera munhu wekuharare ukatengesera munhu wekupi futi mukunyadzi anditi kuharare kune tsika dzimwe dzakaipa mombe dzevanhu dziri kubiwa
Ausi mumwe wavo uri kuba mombe? Ati shamwari dzako dzikauya dzisingagare kuno dzosvikaona musha wakanaka une minda nemombe dziri kufurapo dziri dzega, anorega kuuya kuzoba? Anenge amuratidza ndiani? Auya navo kuvatora kubva kuChegutu kuuya navo kuti kune masango, kune zviriko zvaanozoona ari kufamba munyika yemukunyadzi, aazorega kuzvida. Saka ndiyo mhosva yako iwe, kuzvisunungura mumhosva yako. Nditaurire kuti mhosva dzako dzese dzawakaita ndoda kudziziva. Uchibva pano tanga unokumbira ruregerero pana mai vako. Wazvinzwa? Sumuka, unonofugama pamberi pamai vako apo. Sumuka. Sumuka. Vataro kuti ndakatadza mai. Taura. Usawe mira, sumuka. Sumuka. Utusekerera. Sumuka. Tarisa mai vako. Vataurire zvawatadzira. Vatarise. Havana mutuku here? Vanawo. Saka ugone kutaura. Madyira panzi. Ndinokumbira uregerero. Taurisa sunzwika. Madyira panzi ndokumbira uregerero kwamurimi zvose zvamukutsanangura kuti ndinenge ndichikutadzirai. Ndiye 50-50 kangotaura yemwana wangu. Taurisa nendinziro zvamutaura apa ndikunzwa mukuiswa. Ndikumubvunza kuti ndiye 50-50 yangotaura kuti amai tichaita 50-50 muchandiziva, ndokukuziva kwacho kwandakuitekeka. Baba mjeri, anzi ndokubegero pane zvese zvamuri kuti. Hazipana zvamuri kuti? Hazipana zvatunzwa? Hazipana zvamuri kuti ndiri kutadzirani. Kurati iya, mwana kutadza kuti amai mukuti mwakutadzirani. Iya afukufuna kutadzirani. Mari kumbira bambo asati akunyatsofunga ndaikumbira timbovabvisa vakugarapo panze mukomana tongopinza imwe kesi iye anenge ari kusendera anozodzoka tozati anoataura